Tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mike Samba Show umo tiri kutarisa kusanduka kwaunoita iwe nekusanduka kwandinoita ini. Tinoziva kuti kunyange mukubatsirana vanhu vanosandukirana, kunyange mukudanana vanosandukirana, kunyange muukama. Saka isusu donzo rechirongwa chino nderekuti zvinogoneka kuve munhu wakanaka. Tingapanane mazano api kuti nyika igonaka? Nekuti mukatarira nyika pasi rose muri kunyatsoona shanduko yacho kuti haina kunaka. Wambobata zvoumhizha ukati technology ndo imwe yakutikanganisa, asi zvakawanda zvatingadononge nhai. Regai ndimbodzoka kuna Muchazondida ndozouya kuna Mucha. Mazviita Mai Chisamba. Regai ndichipindura muforo wenyaya yedu ndichiti zvakare takatandara nebere rakadya mbudzi yemasungiro, bere rakadya mombe yeumai. Sei ndichidaro Mai Chisamba? Muchaona kuti takatambira humwe hunharadada, hunhu hwakauipa tichiti chimanje manje ndoo manatsi acho. Mhuri dziri kuteera kumashure kwana Muchazondida dzakakura dzichiona chakaipa chichitambirisika sechakanaka. Kuti tichirapa mhopo yamai Chisamba hazvichagoneki yakapinda mutsinga. Sei vanhu vachibva padonzvo mai Chisamba kana pachirindiriro? Regai ndikupei umwe muenzaniso. Ndini ndiri kukura ndoda kutenga musha wataurwa nehanzvadzi yangu Rutendo. Ndinoenda kuna ari kutengesa musha mai Chisamba ndiro tsotsi rekupedzesera. Anozikanwa kunzi anoba asi haana zvaanoitwa. Ndaburitsa padiki pandarama paya ndabirwa mai Chisamba. Inouya yepiri ndichati ah Kwandinoda kutenga musha kwashata. Regai ndimbodya iyi nemhuri Mai Chisamba. Kusvika ndopakukwegura Mai Chisamba ndisina pangu pandogara achingoti ndiri pamba pababa wababa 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 wangu. Tichienderera kumberi Mai Chisamba muchaona zvakare kuti Vabva paita muraini wana baba baba baba. Saka pane madzinza mana kapa. Ndipe matateguru Mai Chisamba. Itsika yakaipa iyoyo Mai Chisamba. Tichienderera kumberi Mai Chisamba muchaona zvakare kuti Tine kwatinoendesa vanhu vanenge vakanganisa munharaunda vatingati vasungirwa mhosva dzakasiyana-siyana. Ikoko kunoda munonzvi Mai Chisambo wekuona kuti pakuvarairidza hatisi kuvaomesa, tiri kutora zai tikarisa mvura inopisa rinokokonyara tikaripwanya rakapfava. Mukugadziriswa kwavo mukudzoswa muhunhu Mai Chisamba ngazviitwe nenzira yekuti havafurirane kunzi zvawakaita zvidiki-diki izvi uchitodzokera ukaita zvikuru tinongodzoka pachigariswa zvakanaka Mai Chisamba nyaya inoramba ichikomba. Mazviita. Mashoko akanaka, mashoko anodzama. Tikanzwa zviri kutaurwa mumufananidzo iyoyi tinogona kupona, tinogona kubatsirika chaizvo. Nekuti kana isusu pano pachirongwa pachikuva chino hatikurudzire kungomhanya iye pamuenzaniso wakanaka wokuti vanhu vari kungonotengeserwa imba mastands. Chokwadi kupusa waiko muguta unotenga stand ugoivaka ugogarapo usina kana tsamba ine chidhindo usina kana hofisi yawakapinda aiwaka uko ndo unonzi udofo hakusi kutukana tiri kupanana chenjedzo ka izvozvo hazvidi kudzokororwa nekuti hazvina kunaka ndouya kwauri mucha Muupenyu kuti munhu unge uchibudirira ah, vamwe vazhinji vanofunga kuti ah, unofanira kunge uchinge uchiromba kana kuenda kun'anga kuti unopiwa zvikwambo. Kwete, unokwanisa kuzvitsvagira matambudziko mazhinji muupenyu hwako. Kubudirira kuzhinji kunouya kuburikidza nekushanda nedikita. Chero Bhaibheri rinotaura kuti iwe munhu uchadya chi chedikita. Saka umbavha futi hunokonzera kuti usange uchibudirira. Unofanira kunge uri munhu anozvishandira nemaoko ako. Unofanira kunge uri munhu futi anodzidza kune vamwe. Shamwari dzako ngadzive vanhu vane mashoko ebudiriro kwete shamwari dzinoputsa. Kugona futi kubata nguva kwakakosha zvikuru sei muupenyu nokuti unenge wakarara handiti dhorobha redu reHarare rinonzi Harare, Harare kureva kuti haarare kureva kuti vanhu havatorari zvachose chero ukamuka kuma 12 dzeusiku unokwanisa kuona vanhu vachiri kufamba vachizama kuti vangaita sei kuti vararame muupenyu hwavo. Saka iwe ukava munhu anoswera akarara uchifunga kuti mangwana ndokwanisa kumuka ndichiwana sadza, hazvigoneke izvozvo. Zvinhu zvese zvinoda kushanda nesimba. Uyezve nyaya dzekuvimbika dzakakosha zvikuru kwazvo kana ungava mubhizinesi rako. Ndakamboti rimwe zuva ndichida kutenga madomasi pane mumwe mudzimai, ndinowanza kufarira kutengarira madzimai kuti vange vachibudirira. Mudzimai anga akatsindikira madomasi akaora kunze kwawo achiratidza kunge akanaka. Ndakatenga akandirongera madomasi akasa mubepa ndikaenda nawo kumba kusvika madomasi akaora. Saka zvinoratidza kuti kana usina kuvimbika mangwana uchashaya chi makastoma ako. Saka iva munhu akavimbika mune zvese. Ndizvozvo mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa iwayo nekuti vamwe vanozongova zvitapa vanozvikopa hunhu husina kunaka ihwohwo handiri muri kunzwa kuti kusavimbika haungotanga munhu nekusavimbika Chiiko chakakuendesa pakusavimbika? Nekuti chakanaka unochiziva, izvozvo zvokutsimbikira kune zvifo unenge uchitoziva handiti kuti uku kwakaora ka uku. Saka isusu Sei vanhu vachibva pakuita zvinhu zvakanaka? Inhamo here? Hundururani here? Chiiko? Hurwere here? Chii chinoita kuti munhu asarambe akati twasa? Ndiwe kwauri Rutendo. Mai Chisamba, mubvunzo wamabvunza uyu wakaoma, wakaoma zvikuru, nokuti kuti tinyatsa kutsvaga kuti ndepapi chaipo chaipo mudzi wacho kuti tinyatsoubata unonetsa. Asi sokutaurwa kwakuchiitwa naMuchaneta uku, honaika ndapinda mudhorobha, ndoda kutenga bhatiri rekuisa pagarimoto rangu, pamotokari yangu paya. Ndinopinda mutauni, ndinotengeserwa bhatiri rakamboshanda. Bhatiri ro ndosvika ndoriisa pamota, harichafambi zvakanaka. Ini mari yatoenda, ndakuchifana kudii? Ndakutotsvaga dzimwe nzira dzekuti ndidzose mari, ndigokwanisa kuti ndinotenga zvakare bhatiri riya. Nzira idzodzo, Mai Chisamba, dzinodaro dzikanaka, nzira dzandichatsvaga nayo mari yekudzora yandabirwa iyi, nokuti kubirwa kwandinenge ndatoita ndopari kutangira nyaya dzacho, kuti zviri kungona zvinoita sekunge wakanda dombo murwizi, inotanga kuita tudenderedzwa denderedzwa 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 riya richitokura, yatinotiyo pachirungu ripple effect. Saka pane maripple effects. Zvakutoda kuti iwe sadungamunhu uzvibvunze kuti, asi ini ndinombomirira chii? Ndinodawo kuti achasangana neni atore chii chaanoteedza? Iwowo ndo mubvunzo watinofanira kuzvibvunza, zvikuru sei isu vabereki, vabereki vechikuru semi nevabereki vechidiki seni, kuti isusu tiri kumbobatei chachabatwa nevana vedu kuti vange vachizoitawo zvakanaka munharaunda mukurarama kwavo. Ndizvozvo, mashoko makukutu chaizvo ari kutaurwa. Dai taigona kuramba tichingotseketudza kuita zvakanaka. Hapana chinhu chakaita kunaka sekunaka, nekuti apa pari kutaurwa ka apa muenzaniso wekuti inini kana ndatadzirwa, chandinotanga kufunga kutadzirawo mumwe. Iroro bhatiri iroro, kana iwe uchiziva kuti rakafa, unogona kutotanga kutonyora kuti ndowana mabhatiri, wakutotengesera munhu chinhu chaunoziva. Saka isusu chirongwa chiri pano ndechekuti usabviswe parunako rwuya, usabviswe pakufamba, usabviswe pachirindo, nekuti tikazviteedzera ka hakuna anombogona. Nekuti mukati meukama, mukati meushamwari tinozviita, munombotanga muine ushamwari hwenyu hwakanaka, hwokupanana mazano, hwokufambidzana, asi pakangowana kakanganisa chete, iwe uchitiwo neniwo, neniwo. Zvino iyi neniwo yakaipa iyi toipfudza sei, Delight? Mazvita, Mai Chisamba. Tiri kungofamba tichitarisa muzvikonzero nezvatingaite. Regai nditi, Mai Chisamba, pane chimwe chinhu chinorwadza chiri kuitika chekuda simba kana kutsvaga kuremekedzwa. Muchaona kuti vanhu vanouya nepfungwa dzakaipa ndo vatingati vane nduramo kana vane upfumi hwekuti anokuti, iwe chititendera kuti tirare tiri varume nevarume, tichakupa mari inotokwanisa kuti uzvimiririre kuti utore kana chigaro. Mai Chisamba, saka ndaakuchema kune vadiwa vatariri kuti vanhu wee, musha unosumudza mwana. Ngatibvisei chiramwa chekuti mukaona kuti apa papotseka, paitika vende, moti handi zvekumba kwedu. Ndozvinoita hunye, Mai Chisamba. Ukapinda muhohwa hwenhedzi yehohwa huchena uya, Mai Chisamba, rinopinda kari kakonye kamwe chete, asi pakaruma panoora. Saka zvichireva kuti kana ukaseka muchazondidari pano nhasi kuti hazvamuwana, inini ndakapfuura kuzera iroro, wako muzukuru achamirawo neni, ichavawo shamwari yangu, ndichamusvibisa, nyika inoparara. Mai Chisamba, regai nditi kune vanhu, nguva yatiri nguva yakanaka, nekuti inokwanisa kuti ndipe mienzaniso yekuti izvozvi tine dutu rekorona yatingati pandemic iyi. Hunhu hwakaipa zvakare, Mai Chisamba, idutu. Hunouya sehwakanaka, hunouya sehunosetsa, hunouya sehunosumudzira kuti ndizikanwe. Muchikuranga, Mai Samba, achiita pane chimwe chirongwa ndikati ukaona uchida kunzi Slay Queen kana mamwe mazita ariko aya, Mai Samba, ndo panoraswa dingindira ipapo. Saka tiri kungoti isusu ngatiregei kuita chiramwa, ngatikandidzanei mazano, mwana anorerwa neguta. Ndizvozvo, mashoko makukuta ari kutaurwa, ari kubva anzi mamwe mazita anotemba nawo vanhu, unotonyara kuti vanoziva here zvazvinoreva. Unenge uchinzwa kuti haafanike isusu maslay queen, haafanike isusu masaladi, haafanike isusu zvakadaro. Masalads kudya kwakanaka, asi zvinhu zvacho zvizhinji zvinowanzokanyaniswa pasalad zvinhu zvimbishi. Uri mumbishi pachii? Hauna kuibvaka. Tiri kutarisira kuibva kwekuswatuka. Ngatisanganei chikamu chinotevera.